pane madevelopments anoshamisa anobudikira achibva kunyika neighboring country nyika yezimbabwe inonzi Botswana, iyo inozikamwa kuti aiwa pane nhau dzekuregwa kwema-elections kwaifamba kuchitenderera kuchionekwa kuti aiwa intervention yakaita Zimbabwe kana the SADC chairmanship munyika iyo vanhu vana kufara pamusoro pazvo. Sandapenda mashoko anobuda ationa kuti aiwa vakomana ve the ruling party weZANU-PF vanogona kubatikana nemadevelopments awa. Kuti subscribe like or turn on the bell icon. Timida pahendo advocate Nelson Chamisa yeX vanonyora vachiti Botswana elections, I'm receiving good news from Botswana. Vanyora chiti hashtag Botswana decides 2024. China pahendo ye hashtag Botswana decide 2024. Toona kuti vanoposta mapictures amurikuona nyengo vachinzi UDC has won all 11 wards for the council seats in Mulepolelole North constituents. Ndobva vanyora ma-legislators acho sezvamuri kuona mapictures awa. Toona kuti pane post yange toona advocate Nelson Chamisa, toona ZANU-PF mabvuku tafara information yamoziva kuti aiwa ndeyana Scott Sakupkanya anouya vachireply kune post advocate Nelson Chamisa muri kuona nyora chiti while you celebrate the progress unfolding in Botswana, it is ZANU-PF our focus remains steadfast on fostering sustainable development and prioritizing the interests of our citizens. Together, we shall build a prosperous future that reflects the aspirations of our nation. Noti mashoko anotoka naadvocate Nelson Chamisa achikomenda zvinhu zviri kuitika kuBotswana, ana achibata-bata vakomana vana Scott Sakupkanya nokuda kwokuti aiwa nhau yekuBotswana ine ma-allegations ekuti aiwa vakomana kuti kuintervena kwakaita aiwa the SADC chairman kana the SADC as a whole kune nhau yema-electoral processes vanhu vana kufara nako tiona mwachiinvolva ma-protest. Kuti semafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi mina comment section medu, sono subscribe or like, sono turn on the bell icon.